Vagari vemunyika yeZimbabwe panapa toona challenge yauya zvinzi aiwa mungade munyatsi kubata hakaende ichilema zvakanyatsi kunaka noda kwokuti paSADC block yese ndiyo president watakaona akapusha ari kuramba achipusha uye tiri kuona kuti tension iripo itoripo noda kwokuti atoramba achitopusha kuti the SADC CIOM report idzoserwe patable. Mamwe mapresidents aiwa vari kuignore that CIOM aiwa achivati hakuna zvakadaro. Sanapinda mashoko ataona aiwa vakomana vanenge vachipreza nyika yeZambia. Ndoti subscribe like kuti on the bell kuti tichipinda panapa toona kuti vakomana veopposition vanoposta navo vachiti I actually miss Ian Khama and thanks to Zambia for saying it like it was in our stolen election. And why SADC is even holding a summit in Zimbabwe gives SADC a 0- integrity rating. And worse still, conferring the chairmanship on a corrupt, illegitimate government and head of state who cheats and kills, oppresses and tortures, terrorizes and represses, intimidates and arrests and jails innocent citizens, who itself declared the August 2023 election unacceptable and way below SADC or Zimbabwe standards, tells its own story. So what does that say about SADC? Zero respect, zero trust. ZANU-PF are the axis of evil in the wheel that turns SADC. Shame on you all. Panapa tiri kuona kuti this guy vanonzi Naneti Omark anova munhu ari kuuya panapa taura nhau iyi pane vanhu veopposition achiti aiwa vakomanaka ngatinyatse kubata hakaende ichilema zvakanyatsa kunaka. Ndiye ega the person ari kuuya achitotifaitira kuti vakomana tione rusununguko rwedu. Anouya panapa achitaura zvakashata achituka government yaIdhi Mnangagwa pamwe chete neSADC achiti aiwa nezviitiko zvaataura zvese izvo repression nekuopresiwa zvaataura chimenjena anyatsi kuti aiwa SADC tinoipa credibility ye- kana 0 chaiyo noda kwokuti zvairi kuita zviri against vanhu. Vondudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section medu, usano subscribe like, turn on the bell icon.